mama zvikokota tazviona kuti Pambira ndo penyu chaipo munoita kunge makabayirwa magetsi mumaoko makadzidziswa nani mukoma Vaipa zvakangouya here mumaoko menyu kuti mungotanga kurova mbira kana kuti zvinhu zvamunoita munota muchinzwa kuita sei munonzwa muchinzwa zvokuita sei kana mabata mbira dzenyu Pambira apa handina kungodzidza zvangu ndoga mbira idzi ndinana sekuru wangu vana Mukanya ndo varidzi vembira vanorova mbira vakandipa kuti ndikure ndiri mazviri ndairidza ushongo wazhinji kana ndiri navo asi zvinezvi ndakazodzidza mbira kusvika izvinezvi aiwa pachirongwa chembira ndo patakutoteka ndodariro zvokuti zvinezvi ndinodanwa nenyika dzakasiyana siyana kuti ndivaridzire mbira ndichiridza zvavanoda ivo kuti ndivaitire kusvika izvinezvi ndakazoti aiwa chiregai ndichiburitsawo kaubham muzive kuti aiwa chirongwa ichi chamandiri zvichireva here kuti ndimi makanyora dzimbo idzi kana kuti munonyorerwa nemumwe munhu mopiwa chenyu kuridza mbira chete dzimbo dzangu dzese ndinonyora ndichitoprograma nembira ndiri ndoga ndozototorowo vamwe vouya manje vegurupu takudzidzisana zvimwe zvokuita asi ndinenge ndatodziprograma kubva iye zvino mukoma Vaipa takuda kuti vateereri vamboona mwedzi muchena
chema